Muri ya Zimbabwe kusangana kwa tunoitaka pano pa channel page renyu Repaurimbo TV patengitaka kubatira isusu nyaya zuva nezuva dzakasiyana siyana kubva muma social medias edu atengitina isusu muno muZimbabwe. Chikumbiro chedu isusu nguva dzose kuti kana pane vatsva vachangotanga kusvika pa channel page nori, please munokurudzira imi kunge muchibaya ka button ke kan subscribe kanika kachibuda pa screen kuitira kuti dzimwe nyaya musazopotsane nadzo dzinenge dzichitenderera munyika yedu yeZimbabwe. Right here, katipinde munyaya ya nasi, inova nyaya ya tunza pano. Mwere Zimbabwe, sekuzewa kwa mwuru kuita, nyaya edu irukutrenda ma social media, yema votes, ya akaitika mwere Zimbabwe. Kutibato, retribu siri kupokana, nekubuda kwa kaita ma votes mwere Zimbabwe. So, na izojo, ruzivo urugusha andiskwa ne triple C, yu nutungamiro na advocate news nchamisa, ya warugusha ansa technology yavo kunge, wachuunza ama V-level mure Zimbabwe kubudisa umbovo kuzan PF kuti taka wina. So shuku nzizo zune technology yavo so far Paris ino ine ma V-level ayabata and varutuare kuti votes received by Nelson Chamisa yevi surpassed the number announced by ZEC. Anze aka announce kwa wane ZEC azirio marizauti aka amina aka winwa na Nelson Chamisa mureto zvikuto nzi Nelson Chamisa aka tupfurikidza at number yaka announce kwa ne ZEC right pa technology yawe zvakare izvozvo parikunzi popo iri kuratidzayo kuti iri kubudisa kuti pane 502 polling station left Nelson Chamisa votes have already exceed tichireva isusu kuti anzi pa technology yavo iri kuratidza kuti anzi pane 502 police station akasiwa mure Zimbabwe so far asati averengwa right mure Zimbabwe. So map ndo yamurikuona pa screen iri ku describe mure Zimbabwe. Kune green huko kuri kunzinde kwe ZANU PF, kune yellow kuri kunzinde kwe battle red triple C mure Zimbabwe. So tangomirira isusu kuti technology yavo yava Nelson Chamisa ibudise ma V-level mure Zimbabwe. Tichingo ku update ipana pa Urumbo TV mure Zimbabwe. Ameno kuti munozviona sei, ngatikomende mucomment section muchipa pfungwa dzenyu mairirano ne ma V-level ari kubudiswa ne technology ya Nelson Chamisa mure Zimbabwe. Thank you very much for watching Paurimbo TV. Zvanga zvakadii futi tisangane futi muchikamu chinotevera patinge takakubatira isusu nyaya zuva nezuva kubva muma social media sedu atinawo isusu muno muZimbabwe. So akagadzira application kana technology anonzi Freeman Chari mure Zimbabwe ndo atangomirira kuti atipe ma V-level tuone kuti zvinenge zvichifamba sei. Thank you very much for watching Paurimbo TV.